Leo mhuri yeZimbabwe makadii? Tinoitwawo Maoko Muoni. I'm 24 years old. Ndasanganawo nedambudziko recancer. Ndakapedzawo degree program yangu kuUniversity of Zimbabwe muna 2024. Ndasanganawo nedambudziko rangu recancer inonzi intermediate grade fibrosarcoma. Dambudziko iri rakonzeresa kuti ndisagone kufamba, ndisagone kuzviitira zvinhu zvangu. Kana kuenda toilet handichagoni. Ndinotoda mubatsiri kuti ndikwanise kupedza zuva rangu. Uyezve kuti dambudziko iri ripere, ndinoda kuendawo kuIndia kwandinonosangana nachiremba vane ruzivo nezvemafibrosarcoma. Ndinoda kuti matumors aya abviswe. Saka ndine tarisiro yekuti ndikakwanisa kuwanawo mari, rubatsiro rwemari rekuti ndiende kuIndia, ndinobatsirikana. So ndinokumbira rubatsiro mhuri yeZimbabwe. Ndikwanise kuwana mari inosvikawo 35,000 yekuti ndikwanise kuenda kuIndia kunorapwa. Ndinotenda kune vachabatsira. Kune vanoda kundibata, nhamba dzangu ndedzidzi: 0773 404 451, 0773 404 451. Makadii mhuri yeZimbabwe? Iniwo ndiri sisi vaMaokomo, ndinochengeta Maokomo. Maokomo ari kukumbirawo rubatsiro. Ndiye wega akakwanisa kusvika level yeyunivhesiti, anofarira kudzidza. Chirwere chamubata chekensa chaakumutadzisa kuti aite zvaanoda kuita muupenyu. Taakukumbirawo rubatsiro kuti agokwanisawo kuzviitira nekuendererawo mberi nechikoro, kuti asvike kumagumo kwaanga achida kuti asvike. Tikukumbirawo rubatsiro nekuti hatina kwatinokwanisa kuwana mari. Tatenda.